Vedare tinokugamuchirai zvekare to another episode yema Secrets and Confessions. Let me read the first message. Hanzi hello mukomanashi, ndiri kukumbirawo kuti mutiposterewo nyaya yangu iyi kuruzhinji rweZimbabwe because ndine mubvunzo wandiinawo. Ndiri kukumbirawo kubvunza kubva kune vanoziva kuti is it possible kuti kana munhu usina kumbogara waita involved in the process yekuti pakaurawa munhu iwe ukasaisa ruoko rwako, ngozi yacho inozotevedzana newe here? Kana kuti ukaona pava kuitika zvimwe zvinhu kwauri pamusoro pemunhu iye anenge akafa, handiti zvinoreva here kuti your hand was involved in the death of that person? Because pane zvimwe zvinhu zvinoitwa nemurume wangu zvandisinganzwisisi. Inini I am 35, murume wangu ane 37. Tichiri kuZimbabwe tisatauya kuno kuSouth Africa. Murume wangu ainge achishandawo mabasa iwawawo echikorokoza, but vaita zvavo zveukorokoza vari pamaini imwe yehama yemurume wangu. Saka pane pakazomboputika gold pamaini ipapo, vanhu vakawanda vainge vava kuenda vachinoita chikorokoza ichocho. Saka murume wangu he was part of the security team and also ainge achingotarisa kuti hakuna here makorokoza ainge achipinda vachida kuzopocha pamaini ipapo. Saka pamaini apa vakazochera I think gold resvika something like 3 kgs. Murume wangu pashare yacho ainge aripo. Pamariwo yaakazowana ndipo pakazobvawo mari yekuti andirore, and also takabva tatsvaka stand nekamotikari kedu. Saka takazouyawo kuno kuSouth Africa tichiti tiroda kuti tite tichiwedzeredza mari yekuti tipote tichiita madevelopments pastand pedu. Patakauya kunoku I think takagara almost 1 year, everything was just normal, but zvinhu izvi zvakazongotanga all of a sudden. Murume wangu kubva ndichitanga kugara naye aita semunhu ane problem yemadzikirira, but zvainge zvisina kuzonyanyisa. Zvinhu izvi zvakatanga I think somewhere muna 2021 ndopa zvakanyanyisa kutanga, but zvikazonyanya kuwedzeresa last year. Ndipo pandakazoona kuti dambudziko iri ratova worse because each and every night zvaizvezvi murume wangu asina kana zororo, sometimes anokwanisa kubatwa nemadzikirira 3 times kana kuti 4 times a night, zvekuti iwewe unenge wakarara paside naye ndiwe unozotopinda busy yekuti unofanira kuita uchimumutsa, because hapana paunozosiya munhu achingochema usiku hwose. Ende ukangobva mukumumutsa paya kana akabatwa nemadzikirira achichema anobva atanga kurotomoka. But pane rimwe zita randakazobata, because zita iri anongoramba achiritaura, ukangomutsa anobva arotomoka achiti Lawrence uyu akanditsika pachipfuva ari kundiudza iye kuti munhu haasi huku wekuti munongovhiya mobva mangokanganwa nezvake. Kana ukazaramba uchingomuzungunudza ndipo paanobva anyatsokupepuka kuti uchimubvunza kuti ko Lawrence wamuri kutaura nezvake ndi Lawrence upi, anobva anyarara, haadi kana kutaura nezvake. Chinondinetsa ndechekuti muridzi wemaini uyu ndinototya kana kutotaura ukama huripo pakati pake nemurume wangu, but anofarira murume wangu zvisingaiti. Kunyange tiri kuno kuJoni anokwanisa kungotaura kuti ndakuitirai mari, endai munokolekta mari kuShoprite, pane mari yandakuitirai yekuti mukwanise kutenga chikafu. Even rent anokwanisa kutotibhadharira rent iye ari kuZimbabwe. Saka mukoma handichanzwisisi kuti zvinhu izvi zviri kuitika mumba murume wangu akarara. Is there any connection yekuti maybe murume wangu he was involved, maybe vanhu ava vakachekeresa iye Lawrence uyu anogara achingotaurwa nemurume wangu kuti mine iyi irambe ichishanda zvakanaka. Mukomanashi, ndava munhu wekuti I no longer enjoy my marriage nekuda kwezvinhu zvandiri kusangana nazvo mukati memarriage yangu. Sometimes unokwanisa kuti kana uchiwacha ukasatanga wasecha humwe dzemurume wangu, paya paunenge uchiwacha unongokaruka wakuvadzwa wozoshamisika kuti kochiko chandikuvadza, kuzotarisa muhomwe dzematrousers avo munenge makazara salt iyaya yemagodo. Mukomanashi, I don't even understand kuti zvinorevei kuti munhu anofamba zuva rose akaisa salt yemagodo muhomwe. Ndakambozama kuvabvunza kuti ko izvi zviri kuitirwei, havana kana ansa, vanongoramba vakangokutarisa vakangoti zii, wega unozongopedzera wanyarara. Mukomanashi, ini ndasvika pakushungurudzika nemarriage neizvi zviri kuitwa nemurume wangu. Kufamba kwacho ndakambomuti handeiwo kumaprofita tinonzwa kuti ko chii chiri kukonzeresa madzikirira awa, why muri kuramba muchingotaura zita raLawrence uyu, iye kufamba haadi, anoti inini handiite zvemaprofita.
please ndipeiwo mazano kuti ndoitawo sei kuti ndiudzewo hama dzangu. Iye anoti kasi uri kuda kundishoresa here? Pane zvimwe zvinhu zvekuti haufanire kunge uchizivisa hama dzako because inini ndiri mukuwasha kumba kwenyu. Yo vedare, iyo ndo meseji yandakatumirwawo naHaiti. Tongaiwo tinzwe. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Nashi, inini ndinewo zviri kundinetsa mukati mekurarama kwangu. Ndinongoshanda asi kuti ndinzi ndambotambirawo hapana kana pandinombopiwa mari. It's either kana ndikazokumbira mari yangu pandinenge ndichishanda ndinobva ndadzingwa ipapo sekunge munhu asina kana kumbokwana. Ndiri musikana akagomera panzira kuenda kuchikoro, asi nyaya yangu yandauya nayo nhasi ndeiyi. Kubva zvandakasiya chikoro ndakabva ndatanga kutsvaka basa remumba ndokubva ndatanga kushanda. Mwedzi wakati wapera mari yacho havana kundipa. Unotevera wacho ndizvo zvazvakaita zvekare. Ndakazobvunza kuti ko mari wai isati yauya? Ndakabva ndanzi unezera nemari here, ndichazokupa kana ndava kuda kukupa. Kubva musi iwowo chikafu vanosiya vakaita measurements. Mukoma zvinhu zvakasvika pakuoma zvekuti munoona drink riya remazowe vaisiya vaisa kamulaini akavaita kekudrowa nemaiti maka apa vainge vachiitira kuti kana ndikazosara ndichinwa drink iroro, ivo pavanozobva vachibva kubasa vanozoona kuti ndanwa drink. Pekutanga ndaimbofungidzira kuti apa vari kungoitavo majokes, but ndakazotoona kuti zvinhu zvacho zvakazongoramba zvichiita wese. Ndainge nawo ndava kunzi kana wava kubika wako muriwo unofanira kuisa pasaidi, saka ndaizvisa hangu pasaidi, but vaizopopota kana vakaona kuti muriwo wandinenge ndazvipakurira ndaisa pasaidi unenge uine mafuta, because ivo vakabva vati mafuta ava kudhura, iwe unofanira kuzviitira plani yako wega. Mukoma, it was a tough living because mafuta chaiwo ekuti ndikwanise kushandisa ndaitenga kabhodhoro kangu kadiki, saka ndaiti kana ndichibika paya ndaibva ndaisawo kapoto kangu pasaidi ndichizvibikira wangu muriwo. Nyama chaiyo hautotendedzwi kana kutomboibata. Kuti unzi wagara pamasofa, unenge watogara pamasofa pamba apa kana pasina munhu, because vana vepo vanotengesa zvisingaiti. Kana ukangoita anything wrong unotoona mwana atomhanya pafoni ava kutofonera amai vake obva atoti ninge ari kuita zvakati. Saka kunyange ukazviudza kuti unoda kumbodyawo something ivo vasipo, vana ivavo vanogoripotera, ende kana vachidzoka kubva kubasa unochiona vanobva vatokuudza kuti pane zvakati zvawadya, I am going to remove some of your salary, ende vanokubvisira kunyange 20 US. Apa mari yandinowana Mukoma ndinowana only 80 US. Saka ukaona ukabvisirwa kana 30 US unozosara wangova ne50. Apa hapana kana zvainozombotenga. Ndizvezvia zvekungoti unenge wava kungoraramirawo kuti as long as ndichiwanawo munhu anondipawo a roof over my head and also chikafu. Asi kana Sunday ikangosvika, because isusu church yatinopinda ePentecostal, unoona uchibuditsirwa hembe dzinenge dzakanaka, because ivo zvavanoita zvezvekunotenga hembe mumabotiki. Saka sometimes vanokwanisa kungoenda votokutengera hembe yekuti pay yako it will be 4 kana kuti 3 times. Kuchechi vanhu vanotofungidzira kuti inini ndiri munhu ane lucky, because kana tichienda kuchechi vanenge vakamechanisa mhuri yose including inini. Apa vanhu vanotozviziva kuti ndiri maid wavo. Kunyange prema inoshandiswa neumwe mwana wavo mudiki, ziprema rinotokosta kuma 400 US. Saka paya pandinenge ndichipusha prema iya tichipinda muchechi apa ndakachena, vamwe vanhu vanotofungidzira kuti I am so lucky kuti ndiri kushandira vanhu ava, but havazivi kuti rafu yandinoitwa nevanhu ava irafu inorwadza sei. Iyi ndiyo nyaya yangu Mukoma. Zvakangooma hazvo veduwe. Iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa nemwanasikana uyu. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi makadii Mukoma Nashi? In short, I just want to say password yepafoni ndiyo iri kukanganisa musha wangu. Ndiri murume ari kugara neguma chairo remukadzi. Foni yamadhamu vangu hapana kwaunoenda inenge ine password, face lock nefinger lock. Kumwe kwese uku akaisa malock it ega. Kunyange uchida kutopinda mugalari inototanga yakubvunza password. Mumwe musi ndakati ndichida kucalculate sezvo tine katakshop kedu ndaida kupa customer change, akabva
vandibvisira iwo mazipassword ake. Ndikabva ndaenda kucalculator, ndikabva ndatanga kubaya maths dzandaida, ndichibva ndashamisika kuti ko why calculator iyi, because zvakangoitika ndezvekungoti ndakangoisa maths dzandainge ndichida kuita. Pandakazongoti equals, calculator iya yakabva yatanga kuvhura. It was the first time because ndaiziva calculator ingori calculator, but this was a application yekuti kumashure kwayo inenge ine zvimwe zvinhu inoviga macalls, mapictures, mamessages. Asi chakanyanya kundirwadza ndakazoona manude pictures ake, because zvairakidza kuti iye ainge aine munhu waitumira manude pictures, because kubva tichitanga kuroorana mukadzi wangu munhu iye aitaura kuti anovenga mavideos aya evanhu vanenge vakashama, but ainge akazara mucalculator imomo. Saka zvairakidza kuti pose paanenge apedza kugeza aibva aisa foni yake somewhere, obva atanga kuzvitora mapictures iwawo akashama. And also ndakaona mamwe mapictures evamwe vanhurume. Nanhasi mukadzi wangu uyu handisati ndamubvunza, zvichiri kungondibaya mukati memwoyo wangu. Each and every time kana ndikamutarisa ndinobva ndatanga kuzvibvunza kuti saka mukadzi uyu mapictures aya ainge achitumira ani? I can see kuti for sure she is cheating on me, but kuti ndiwane simba rekumubvunza ndiri kurwadziwa nekuda kweimwe message yandakazoona kucalculator ikoko. Ndakati ndichivhura message iyi ndisati ndatomboverenga, ndakabva ndarealiza kuti ko number idzi zvadziri number dzabamunini munengina wangu, we share the same father but different mothers. Message iyi yainge yakanzi baby, pa8 years dzose idzi kumba kwangu ndiri kutotadza kugara zvakanaka nekuda kwekuti kana ndikangotanga kufunga kukoira kwaunoita unokoira, especially kana uri pamusoro paya, handidi kuti uitire zvaunondiitira mukoma. Wazvinzwa here? Kana zvichiita chitorara wakavirikidza kana maskin tight, ende ivo mukoma handidi kuti vambogara vanzwa kunaka kwaunoita. Kana zvichitoita gara hako wakapfeka mapads. Wazvinzwa here baby? Kiki. Ende vanhu ava vaitotaura nhau dzevana second born nelast born wedu vachiti tinofanira kuzovaitira chakati. In other words, vaitorakidza kuti vana ava 2 ndevavo, which means wekutanga ndiye ega mwana wangu. Ava 2 zvinoreva kuti vainge vava kutodanana zvavo. Zvava kuitika ndezvekuti pese patinenge takarara inini nemudzimai wangu ndinombomuka ndobva ndagara ndakamutarisa. Pane umwe musi wekuti ndakazozvidzora because ndakaenda mukitchen, we use 2 rooms. Saka ndakabva ndapinda mukitchen ndokubva ndatora banga ndikadzoka kubedroom, ndakamutarisa akarara kudaro. Mupfungwa dzangu ndainge ndichitozviudza kuti ndoda kungomubaya pahuro nebanga randainge ndakabata because of the pain that he has given me, but I don't know kuti ndakakwanisa kuzvidzikamisa sei. Ndokubva ndaenda ndikanodzorera banga riya. Chakazondirwadza ndechekuti ndakati ndichidzokera kukitchen ndakabata banga, ndakaona kuti mwana wangu first born ainge akamuka all this while, akatondiona ndichitora banga, aita zvekundidongorera nemumachira. Ndakarwadziwa ne all the abuse yandainge ndatopa mwana wangu at that time. The next morning ndakabva ndamuka ndikatora demo, because pane rimwe demo raigara riri pasi pembedha ndainge ndichingorichengetera ipapo just for self defense kana kuri kunzi tikazopindirwa nembavha kana kuti mhondi. Demo iroro ndakabva ndangorisiya panze because pfungwa dzainge dzandibata the previous night ipfungwa dzainge dzava kutondivhundutsa. Mukadzi wangu handisati ndamubvunza up until today, but ndiri kugara ndichingozvidya mumwoyo. Please advise me, kana ndichiaproacha mukadzi uyu ndingamuaproacha sei, because I know kuti dzimwe nhambwe anokwanisa kuzotanga kundiitira hasha paya pandinenge ndichimubvunza about her phone. Ende kana akandiitira hasha zvandiri kunzwa mumwoyo mangu ndinokwanisa kumubata ndikamudzvinya ndikasiya ndamuuraya. Hey, zvakangooma hazvo vedare. Iyi ndiyo nyaya yatakatumirwa namukoma vedu ava. Please let us advise him in the comment section. This is a matter between life and
death. Rekaiti vataenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello Nashi, inini ndiri mukadzi but ndakarambirwa nyaya yekuti ndainge ndanonoka kubika apa mwana ainge achirwara. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ndinogarawo muPretoria, ndimo mandakaonana nemurume wangu. Mumwe musi mwana akabva asara akarwara, habi ainge aenda kubasa, so akazodzoka akabva asvika inini ndiri mubishi rekunetsekana nemwana. Kunze kwekuti iye ati tiendese mwana kuchipatara, akabva atanga kupopota kuti kosei ndisina kubika kuti iye adye. Ndakazama kuti chitorai mwana morera, inini ndotanga kubika. Iye akabva ati haakwanisi kurera mwana, so ndakazongozvisiya ndikabva ndatanga kungoita zvemwana. Iye akabva atora mbatya dzake dzose kwava kubuda. Mushure memavhiki ndakabva ndanzwa kuti ainge atova neumwe mukadzi. Zvakandirwadza. Akabva atonobvisira mukadzi uyu December yatakabva iyoyi. Vadzoka kuno kuPretoria, mukadzi uyu kwava kutiza murume ndokubva aenda kuDurban. Baba Kim vakabva vatanga kuti sorry, ndinokuda mukadzi wangu, handizivi kuti chii chakanga chandipinda. Ndakabva ndamutora back mumba, asi after 2 weeks ndakaona munhu asisipo pamba. Kutofona kudai foni haidaiwe. Ndakazoona ndafonerwa nevideo call, ndikaona ari iye apa ainge akatorara hake nemukadzi uya variko kuDurban. Akabva anditi wafona wanga uchidei, wai uchida kundiparadzira imba yangu. Ndikabva ndati ndanga ndichida kuziva kuti ko muripi, I was worried. Akabva ati ko unova worried nei, wakambondiona kumba kwako here? Is there any reason for you kuti unge uchifona uchindibvunza pamusoro peupenyu hwangu? Mufunge ndakangopererwa, ndakabva ndatoblokwa nenhamba dzake. Iye zvino abva atanga zvekare kufona. Now ava kutouya kumba kwangu ari kuti iye paya pawakafona ndakamanikidzwa kuti ndikuudze mashoko ose andakakuudza pafoni. Ndinokuda vedare, inini ndiri kutodawo kubatsirwa kuti zviriko here izvi zvekuti munhu anomanikidzwa kuita video call akashama munhu obva arara pachest pake obva akuudza kuti udza ex-wife yako zvakati zvakati. Please ndoitawo sei nemunhu uyu? Ndomudzosa here mumba mangu ndobva ndamutaimira akarara, ndobva ndamudira nemafuta akaboila. Yo, ndiyo message yakabva kuna vahanzvadzi vedu ava. Please let's talk about it in the comment section. Rekai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma Nashi, inini ndakapikira kuita sister asi zvava kundikunda. Ndiri mukadzi ane makore 40 years. Ndakapikira kuita sister ndichangobvawo kuchikoro. Ndakaita zvose zvinoitika kuti uve sister and I was faithful all of these years. Mushure ndakazosangana nemumwe mukoma wandainge ndakadzidza naye tiri kumusha. Handina kumbobvira ndakaita mukomana kana kugumwa hako nemurume pamuviri wangu kusvika pandakazopikira kuita sister. Zvadaro gore rino richitanga kwakaitika chiitiko kumusha ndikaenda. Zvapera izvi ndava kuda kudzoka ndakabva ndapiwa lift neumwe murume wandainge ndakadzidza naye asi iye ainge atova nemhuri. Ndakati ndasvika muno muHarare akati anoda nhamba dzangu kuti tirambe tichizotaura. Takataura kusvika azondipinza pamuyedzo uyu wekudanana naye. Takadanana kusvika azondibvisa umhandara wandainge ndachengetedza for 40 years. Kutaura kuno ndatova nemimba, chinova chiri chinhu chiri kundinyadzisa. Mimba iyi haisati yava kuonekwa, saka kuzouya pano ndichikupaiwo confession yangu. It is because recently ndakanzwawo maconfessions evakadzi vakabvisawo nhumbu. I had been planning kuti ndinge ndichiitawo abortion nenhau yekuti mimba iyi kana ikazoonekwa inokwanisa kuzondipinza busy kuchechi. Iye murume I told him about this pregnancy, akabva ati sezvo ainge akandiwana ndichiri mhandara he will be happy kuti andiite mukadzi wake wechitu. But ipapo handisi kukwanisa kuti first ndonzi ndakamitiswa ndiri sister ndobva ndaenda zvekare pabarika. So for the past few weeks I've been deep in thought thinking about this issue yekuti ndiite abortion in secret
secret, but it has been leaving such a guilty conscience on my mind, thinking kuti kuita abortion chinhu chisina kunaka. But my confessions andanzwa in the past few days have given me a second thought kuti maybe it is God vari kuzama kutaura neni kuti I have to keep this pregnancy. But me keeping this pregnancy, it means kuti I have to part ways with my beloved church, because they will never accept me back in the church kana ndikangokonfesa kwavari kuti ndine nhumbu. Kuti ndinzi ndaenda pabarika, that one I cannot do. Ndiri kufunga kuti maybe nemabasa emaoko andakadzidzirawo ndinokwanisa kuenda hangu ndonoita a single life as a single mother ndichichengeta mwana wangu. I just want to thank you for your program. It has given me another thought about this situation of mine. Vedare iyo ndo nyaya yatakatumirwa navanzvadzi vedu. Please let us also talk about it in the comment section. Tosangana zvekare kune mamwe maepisode anotevera.